Bustop Tv vachitsigirwa neve Canadian Embassy vanokuigirai mutambo Ndiri Munhuwo. Maonero nemafungiro enyaya dzichabuda mumutambo uyu haanei nemaonero nemafungiro eve Canadian Embassy. Aiwa madhuwe, tikwandirapo naika. Radza nekutaura naEnoch ini ndiri nepresiding office. Handinengo dzose dzinoda kuvhoterwa pachigaro cheukansela ichi kana vose vanoda kuvhota vanonyoresa mazita avo muofisi mangu. Iwe ukwaniwa zvinzwaka. Saka iwe rundudzoti pese pawakufamba neofisi yako. Pese unenge neofisi here nayo mecha. Madhuwe ndikwanira handitika. Ofisi ndafamba ndakatakura ndebi pavanhu muri kunditaudza. Rega kundigumbukira Diana. Handiti inini chananga ndoda ngoziva ndoda ngonzwa kuti inokanga chiti kudini zvangu chete handina kuziva kuti zvandataura zvasvika pakutokusvetei mafuta. Asha iroro harisi basa rangu. Handingambozototsvaga kuti vanhu vari kuda kukukwizana pachinzvimbo cheukansela ichi vari kumbofungirana kuti chii. Handinei nazvo ini. Baba vakapusa zvikuru. Rega ndikuudze Diana. Kupusei? Pese paari zita rangu haribvi pamukanwa pake. Munhu wese wasangana naye anototaura nyaya dzangu. Aiwa hazviiteka. Munoti kuita here koko neasikana? Zvakaoma asikana. Kana iwe ndikutoziva kuti wataurirwa nyaya dzakanangana neni. Hausuda ngondibudira pachena chete. Madhuve. Rega kuda kundipinza mumakuwa handitika. Nyaya dzekumba kunge nditumburi nei nadzo. Chandinongoziva ndechekuti pauviri hwenyu mose makanyanisa kukwiza chigaro chimwe chete. Hezvo kumba kwedu kupi? Iwe vanhu takasorambana 2 years ago hatichagara tesesu. Pamwe muri kuda kangotamisa vanhu bhora risina mweya. Muchida kuti make sure kuti chigaro chapinda mumba menyu imimi. Kana inini Enoch takarambana tikatorimirana mugano. Ndoda kumuonesa chitsvuku pasarudzo yakansela iyi nokuti anga ajaira zvake zveusabhuku zvisina kukwidzana kwemavhotsi. Varume ajara katsika keungoda kuzvipa zvigaro achisiya isusu vanhukadzi zvinoda kumuratidza. Inga ukutotaura wakatogwinya naye Madhuwe. Chii chinokupa pfungwa dzekuti ndiwewo chakunda? Shamari, vanhukadzi tisi takawanda munharaunda uno. Wabona ndiko kuvhota here? Unoziva sei kuti vandachavhotera iwewe naye vachisiya vamwe vose zvavo nemurume wako Enoch? Iwe haikona kuramba uchingonipa murume wandakarambana naye uri kuzvinzwa Diana. Handizvo kujairirwa. Sekuda kuramba uchingokwidza BP yangu iwewe. Sorry kana asikana. Handakuziva kuti nditokuku. Sorry echi. Tibvira apa mhani iwewe. Alright. Chipindura mubvunzo wangu ndave kuda kurova pasi zvezvi pane vanhu vakandimirira. Musoro wangu watodhanganyika handichamboziva kuti wangabvunza kuti uchini. Aiwa Madhuwe ndikwanirapo. Ingava nehasha dziri pahoma unge nyuchi dzegonera. Ndati unongoziva sei kuti uchakunda pasarudzo dzeukansela iyi? Inga ndambotaura vanhu kuti dunhu muno vanhukadzi nemayouth tisi takawanda kupinda varume. Saka madzimai kanongondivhotera vakawanda kudaro. Chete. Ko? Tinovhoterana here isu vanhukadzi? Rega ndikudze Diana. Madzimai aneta neutungamiri hwevarume avo kungovharwa. Saka ndiri kuona hangu vachisa exawo pana Madhuwe. Chazezesa mutunhu une mago. Ndopinda ini zuva rakacheka nyika. Hauniziyeni? Nangu handioni sekudaro inini. Why? Iwe Diana rega dondoodza mwoyo zvakadaro kana iyi. Vanhu makaipira kuti hamudi kudzwa chokwadi. Muda kufadzwa nenhema dzose. Handione vamwe vanhu vakadzi vachikuvhoterani. Izvo wazvitaura kare. Ini ndiri kuti sei uchiona kunge vakadzi vachatadza kundivhotera. Ini ndiri mukadzi wonge iwe. Shanje Madhuwe. Shanje dzoga. Rega ndikudze manje ini vanondivhotera. Take this from me Diana. Uku ndikoko vakadanga pasina mombe uku. Iwewe ndiudze kuti ningi uyuyu ndiye achandivhotera. Iyewe pachako ndiumwe mukadzi wacho wandiri kutaura naye wachandivhotera. Saka ndatanga newe kudai so. Handiri kupaona. Ko, ndakunyepera here? Ungavhotera Enoch munhu wemurume anodzvenyirira nekushungurudza vanhukadzi uchisiya inini mukadzi unge iwewe. Iwe. Unonyepa iwe. Senge ndiri nangu inini handiri kunyepera yasikana. Saka apa zviri kurota kuti undivhotera ka iwewe. Inini hangu handiri kunyepera Diana ndoda munhu anondibudira pachena. Zvekubatana kufesa hazvina kunaka izvo. Chokwadi hachiputse ukama. Madhuwe. Inangu my vote is my secret. Asi chero ukawanako vhoti yangu inini. Vamwe vese vasina kukuvhotera kugone kuwinaka. Kuti ndiwe munhukadzi ega here mudunhu rino rose. Vakadzi vacho havasi kuuya kakuzonyoresa kuti vavhote. Saka unowina sei kana ndiwewo?
kana uchida kuti upinde paukanzira pachoka chikurudzira vanhukadzi vose kuti vanyorese semafuta. Iwe Diana, tarisa kusaidi. Diana, tarisa kusaidi maniwe. Ukona vanhu vari kupfuura kurodhawo, usacheuke. Ndo vanhu vanozofamba vachiti he madhuva akuita zvohori naDiana ivava. Usacheuke mani, tarisa kusaidi neungwariwe. Iwe ingatei munototaura nezvako. Ndinoki Mahembeko. Kwavirawo vichidika vana vava. Asi vana vake. Iwe kwana iwe. Inoki Mahembe cheu kuti aite vana vakura zvakadaro. Ini ndiri mukadzi wekutanga. Iwe uri kuda pano pandakati pano kunzi ndine vana vahombe zvakadaro ini. Oh, garashia. Vapina mbao, wazvonaka? Urikuna mukomana nemusikana vari kufamba navavo ndiJetro naLillian. Ndo vanotungamira mabasa SH youth munomu. Handizivi kuti wawatadza sei. Oh, ndavaziva. Kungoti nini ndanga ndisina kuwana mukana wekutaura zviso zvavo kainini. Chirega ndibve pano ini. Hapana chakaipa. Ini ndoda kutotera kubhawa ikoko. Asi handisi kuenda pavanenge vari. Chandinoda ngoti vangoona kuti ndavaona ende vagoziva kuti ndatozviona. Kana pane madhira varoda kuronga, obva atadza kubudirira. Ukagobuda mbao uchimhanya kudaro kwakanaka here naiwe? Lillian! Iwe Lillian, iwe mira iwe! Lillian, ndini madhuve iwe! Uri kutaura kuno here? Zvendikutaura newe neasikana ndini madhuve sairo wako. Ndina kunge ndaziva kuti ndimi amai taku. Ndangofunga kuti ndedzimwewo mufambi dzepano pagrowth point. Kundeipiko yamuri kutamba pano naye amai taku? Asi mave kurova bhiya here nechinangwa chekuda kubvisa stress? Haiya, nhasi ndazozvona kuti unotsvinya ufunge. Rega kudaro iwe Lillian, ungati vamwanhukadzi pfambi. Aiwa, usadaro ufunge. Nekuti vazhinji vacho hapana akapinda muchipfambi chine kuda. Zvakakonzereswa nevanhurume. Zvepi? Mazvokuda mavanga enyora. Iweka, seka ure mawafu. Mangwana tinozokuona kudzivaira uri pamusi webho uchitsvaga zvese varume newawo. Inini ndandisingambobvira ndafungira kuti ndicharambana naEnoki Mahembe wawapinda naye mubhawa. Asi mationa naye? Asi manga muchironga kuponda munhu here zvamamusingade kuonekwa neni. Regai kuda kuita pfungwa dzakafonyoka kudaro amai tako. Muri munhu mukuru imi. Kundotadza kufungira sei iwe ini ndiri munhu wenyama naiwe? Kana pane munhu wamanga muchinyaya? Nhasi haponi chokwadi. Saka hanzi kudiko nezvenyaya chigaro cheukanzera. Hanzi ndinowina. Hana kana kumbotaura nezvenyaya yacho. Aiwa, tibvirawo kwewe Lillian. Ndokutadza kuziva munhu aimbowe murume wangu manje. Muri kutiko naye amai tako? Munofunga kuti ini ndingakuvanzirei? Iwe, zviri pachena izvi hazvimbodi kuendera kun'anga. Mahembe chaye ndokunyarara nyaya yakadaro asangana nevanhu vakakosha semi kudai. Kana usingade kutaura neni bva chienda ako kakwakutuma. Kwandituma kupi kwacho? Ndiono kuziva. Ini nani ndazongokuona wakumhanya ndakakumisa. Hakuna kwandatumwa navamahembe. Iwe, saka wakurumizire kuda mubhawa maopinda mhai manje kana usina kwawatuma. Ndikumhanyira kumba nekuti ndabva ako kare ini. Ndini ndine juti rekubika futi yemanheru. Saka hako madhuve chokwadi. Ko kuzovhundika chatikwatara kudai. Asi mune katurikwa here? Katurikwa kei? Kungobvunzwa hangu semunhu aruda ngozivawo. Inini I know Enoki Mahembe very well. Hapana chaunondudza nezvake. Ndoda ngoti ndikuudza kuti munhu anogona kukufurira mukasvika pakushandiswa nechinangwa chekuti iye aite kansera. Ndipo pane nyaya yacho apa nhai? Ndakadarasikeini nguva yese? Manga muchimbotenderera nemadzirembe ekubikira. Ako kukwira gomo upoterera kanhai vasikana. Inyaya yakadai kai haidi kungoti pakare dyo. Nekuti unoirasa ukanyara pamwe chete nekufumuka. Ko pane munhu asingazive here kuti mose muri kukwikidza chinzvimbo chakansela wedunhu redu rino? Saka ndikukurayira kuti iwe usashandiswe naEnoki. Lillian, uri munhukadzi semiwe. Saka unofanira kuti uvhotere ini munhukadzi sewe. Ndikaona chigaro ichi tinosiya zvekuramba tichishandiswa nevanhurume ava. Saka ndiri kuti iwe siyana nezvekushandiswa naMahembe. Utsigire ini mumwe wako kamunhukadzi sewe. Hapana kundishandisa kwaari kuita. Enoki Mahembe andiwana ndiri kwaana Jetro.
ndokubva amukumbira kuti amuperekedze kubhawa sezvo pane nyaya dzaanoda kutaura naye. Saka ini ndaramba ndangovarayirwa kusvikira ndavapinza mubhawa chaimo. Iwe, saka pesa panga chitaura nyaya dzeina chetu. Lilian unoona kuti chika, ini ndiri munhukadzi sewe, usandivanzire nyaya idzi. Vanga vasiri kutaura nyaya dzechigaro cheukansera here? Kwete. Saka vanga vachitaura nyaya dzei? Dzechikorokoza, dzei? Kwete. Chete inini handifare nyaya dzemakuhwa idzi. Handidi kuzonokerwa pamba pevabereki vangu ndave kubvunzwa nyaya dzemakuhwa nevarume vakuru vakaita savamahembe vaya. Rega kutya Lilian, hapana kana nyaya apa. Zvakaoma. Machindoita sei? Nyaya iri pamaitako kwadzi imi hamufaniri kupinda paukansera napamusana pekuti akakurambira nyaya dzekumbomumba kumbopanze. Ndozvangachitaura? Ari kutaura zvakawanda zveuipi hwenyu kuna Jethro. Imi kamaitako regai kuvabvunza, ingonyararai chete. Mwari ndiye anoziva. Zvakaoma chokwadi. Waita zvako Lilian. Asika, ngamujaidza. Ina handigoni kujaidza makudo ane anokamhina kudai sei. Rega ndimupindire imomo. Kuva kuenda kupindei madhuyo. Aiwa, taure marabisha kadaro pamusoro pangu. Kuda kunomusa chimurenga mbawo here madhuyo. Mira. Aiwa madhuyo rega kudaruka nemadhuyo. Iwe, anondiziva. Rasisa here madhuyo, usadaruka nemadhuyo. Madhuyo. Uyu wanga uri mutambo ndiri munhuwo wamunounzirwa neveBustop TV vachitsigirwa neveCanadian Embassy nechinangwa chekuda kukurudzira madzimai nevechidiki kuti vange vachipatisipeta muzvirongwa zvebudiriro munharaunda dzavo. Kana uchida kuziva zvizere nezvemutambo uyu, tumira WhatsApp message panhamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428 kana paFacebook, Twitter, Instagram, Bustop TV pages.